Boys, kantongoenjoya kabhurungu kangu so ndindega murungu hapana ana tombondona ndakatongobuda panze so kuwedzera kuti tongoita take nini. Tonde uya kuno waita vaenzi ndikiuya kuya maranjani anozoichinaidza nebhurungu dzakusadaro makadi zvenyu tsano. Makadi zvenyu tsano. Makadi zvenyu tete. Maswera siku msiamu. Wakadiko msukuru wangu. Uri seiko upenyu? Ndiri nani zvangu ameno kwamabva kuri sei? Kuri nani zvako msukuru wangu. Ndangoti regai ndiuye ndionewo vamwe. Tonde, maziso kutsuka manga muchirova madrugs kana. Andombotora madrugs. Zvanga tisaura pepe kuti kumusha ka. Ukuona kufanira kuenda next week ipapo tonatozogadzirisa nyaya dzacho dzese dziriko. Ndakanga nomboresa pani. Tichasei manje. Mendongwamboresa. Ndazviziva hangu kuti madrugs amanga muchirova.